Inzwa mazimambo mukanzwa munhu anokutaurira kuti hanzi izwi harifane kukomborera njani njani anenge achitaura kuti vanhu ngavararame nemashavi nekuti zvazvinoita mazimambo vazhinji vanenge vachitongwa nemweya wehurombe mweya wehurombe idhimoni mweya wakaipa wemurudzi mweya wehurombe unoda kuti munhu ararama ari pasango ari kamba kechivanhu kaaroga ari murume mweya umwe wehurombe unozva pakutoti hautomboda kuti avaine mukadzi saka munganditaurirei kuti gabrini angade kunamata angade kuti munhu anamate makore nemunhu achirarama kaupenyu kekuti haana mukadzi ari pakati pesango ari kugara mukamba kaunozva makabona tumahozi twemisha inoshupika kahozi kanenge achidonha uswa kaka ndokanenge ari kamba kabedroom kakicheni kake zvese nehozi ipapo kari one achigara ari pasangoso gabrini hazviziri zvaanoda zvii kana gabrini aneranera vanhu vanofanira kuropafadzwa pasibaba achinzwirwa ngoni Sanders akambonzwa chiteuro chesaturday zuva resaturday kunyatsimo akandarambidzwa kuita choto chepfuma musi wechina ndanzi handichingamire zamba raisaka choto chepfuma ndokuchiita musi wemugovera madhara achiitirwa madhara uone madhara hadi zvavo zvekunamata anorasa nyika vakarorwa muteuro musi wesaturday baba vachibva ipapo baba uchinopromotwa kumabasa baba neizwi uyo anonzi gideon wekunyatsimo anga asina kudzidza uyo akanzi nengirozi gideon haana kufunda Gideon haana kufunda but Gideon ndaa kutaradza ndiri izwi uchatonga mukanzuro achipetuka chiteuro vaporomotwa kuita mukuru mukuru wemukanzuro aitonga kanzuro yeharare sitof harare kanzuro yeye asina kufunda ropafadzo yabva kuna Gabrini mambo saka izwi rinoropafadza masi mambo harizvine zviye baba aningi baba bainechi zvekuti mupostori anodya mukondo wesadza neshwa 4 haisiriyo resipi nesinario yagabrini iyo gabrini haadi varume vakuru vanodya mukondo wesadza neshwa 4 gabrini hazvide izvozvo gabrini mukomboreri akati ndiri muchengeti wenyeupenyu ndichakupai hauzi upenyu hwenhamo nhamo yakanyanya yembiri yerima yemashavi kwete tisingati zvedu vamwe vanoraramawo zvavo vari pamiddle class pakati nepakati kuti mukamotaka kaanako ane mbo yake murokeshenwo ari kunabatawo zvake nemhuri yake hatiti vanhu vakadaro havadiwe remwari havanodiwa zvekuti namwari asi nyaya iripo ndeyekuti mwari musamuise kulevhel yekuti vanhu vanorarama vachishupika munhu achidya nyama kamwe chete pamwedzi kana kamwe chete pamwedzi mitatu sandizvo zvagabrini izvozvo gabrini anoda kuti uite chikafu chekusarudza kuti nhasi ndakumbodyawo maice cream nhasi toda kudya yogati zvivo zvatinoita zvezvi kuvanhu vatema zvokugarira rofu rechingwa risina kana majarini zvezvi koshopika kakuye because rofu iroiyeye icarbohydrate yega yega hapana kana protein hapana kana mavitamins ende rofu iro rakabikwa nemajobho nefurawa neyeast base roizwa rova ranzi dhora nembavha idzi dzinodya dzega idzi komana sandizvo mazi baba izwi haridi izvozvo mazi baba izwi rinoda kuti munhu adye chingwa chinenge chakabikwa nemukaka chine maraisins ka izwi rina rugare iafrem ashemikwa negoma iafrem vakati chingwa chemupostori chinofanira kuzorwa majarini rimwe rutivi rinozorwa kontapeya chova chavakamutsa kudai ndaiafrem pane gomba inonzi mabikiro hwayaya kana maikabika muriwo mabikiro embwishu aiwa mupostori anofanira kudya zvakanuna anofanira kurarama upenyu hwakanuna achipfeka hembe dzakanuna mupostori haatenderwe kuti ashonge madhumbu mazi baba nekuti unofanira kuparidza nyika ka unofanira kuve nechiremerera wakashonga zvakakodzera uchifamba nengoro dzemoto dzinenge dzana amazon dzinenge dzichataura ngoto dzengoro dzinenge dzana baba akristi dzinenge dzichataura mota dzinofanira kuratidza kuti uyu mupostori kamaso ana gabrini akarapanukwa akapiswa rushambwa nemunyama mweye mazenda mweye mazungu mwese abviswa parasirwa mweya mutsvene mweya mutsvene rugare aye varombo vakapfuma nekutenda musatende mweya wenhama akomana mweya wenhamo tandanisai masangano menyu munotandanisa sei musatuke mutumwa wenyu baba johani kuti akarasika musaite bishi nenoisi neruzha pamasoe kana kuti sangano renyu riite pfuma ngarive nerunyararo johani akati garai nerunyararo muchagomborerwa garai nerunyararo muchagomborerwa garai nerunyararo muchagomborerwa vanenge vagara nerunyararo mumasangano mavo vanoita pfuma zhinji neningiro dzinoropafadza hadzizi dzese dzekudenga dzinoya kuzongotaura matare kuti nzira rushanga dare jakobha hadzizi dzese dzimwe dzinongoya kuzoropafadza kuzomwaya zviwitsi musangano dzimwe dzinoya kuzomwaya zviuta nemana ko kuna mozisi kwaingotaurwa dare rajakobho bedzi here kuchikonzi nzira kuna mozisi aiwa vanhu vaimuka rungwana rezuva risati rabuda vainopfuga moti masane meri bagen johani raibva rava jamana pamberi pavo jamana raiburuka iri semana nezviuta
Tosa kaimbo kwa kuti jamana, jamana, jamana. Jamana ndiyana anoziva. Kune jamana, ndiyana anoziva aliyambo. Kuimbo kwa isiku. Ndiyani anoziva. Kunde jamana. Ndiyani anoziva aliyambo. Jamana. Shino taura kusangana nima kombo rako. Saka isiku kabri. Ndaka tika na usangana nima kombo rako. Unotanga wanziza. Wanziza kuchukuliko. Unotanga wanziza. Wafembera akatumwa. Fembera akatumwa. Tete ura uzaruriwe. Fembera akatumwa. Akatumwa ditenzi mabacho wani. Jamana yeye. Kuwe kuma kombo rako. Kana ujingo wafembera akatumwa tenzi mabacho wani. Kana ujinge wanziza. Wanziza kutakatumwa ditenzi mabacho wani. Sekute hakuna mkomborera nukunda baba Johani. Nema nafuma warufuga maso. Wanasa trabuda. Wano tindine muviri warufu. Uno chema na kusimbiswa. Hane baka fuga maizu zivachiteura. Tine muviri. Tine muviri wangu. Werufu. Uno chema kusimbiswa. Masa nemeriba ken Johani. Tine muviri warufu. Uno chema na kusimbiswa. Hane uri pachifuga maso. Wanasa trabuda. Aruna za uke. Najwana fuma baba basa hake mishandi hake. Kana so hane ita mariba haka anotea. Ngarasa takiru wenezu wakubuda. Ngafuga mate ure. Masa nemeriba ken Johani. Tine muviri wero funo chema na kusimbiswa. Mwini ye munu muna akusaruwa makwara akesu. Akusaruwa. Kana zisina kusaruwa. Zira zoko ze upenyu zineke zaka zimwa nerima. Unofona kutu uchake maprofiti wana ukura panuka. Kune maprofiti wana ngoni ze jina amwe. Wanura panuka kuta ae wa mepoe yaka kwanza wana ningi. Ngati imise sesu noti. Ura wano uruwaka swaku. Ura panuka swaku. Wano mananeru nyararo. Usa tuke kutu mtu wakara zika. Uye usa tuke munu pambaso. Kuta anushu upika. Unotaza kubana fuma. Ura ama kutora jipoja fuma. Yoso keta kuna mata kumasuwe masba. Kundai Gojeta Muneino Nika.